even Jona akaudziwa maybe ndimwari wako asara anyanza mwari wedu ndiye ega asara vamwe vakonsautwa unozivera kuti nyika inotemba nemi so vanhu vamwe kuti demunhu wamwari akanamata zvozvinopera wakambozviona here kuti kana porohwa nyaya augara nekwakangotarisa zvo zvakaita Nebhukadhinezari akanzi musoro goridhewo ndimi mambo adobva anyemwerera akati achokwadi chakaita kuti wozopinda papabudiwa anozvezvo kureva kuti pane achauya sure kwako kwakuinda zvino kureva kuti jesu apadhuze nekutsoka chako chaungangoita kutiza neupenyu hwako